Да. Zim Best TX Caliber Ben TX Caliber Attack Villain again Dokuki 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 It's PC Villain Nigga la pureza Nikadana na neva consista Animbo morasista Mori vangu rasta Rasta muno shifira imi Manje ini nasi ndokuki sisi watulani ndakaona mapicture mufoni muchichodana muri mumapani zvipakera ndichakupa kwete wani uchamhanya desert sebani uchimisa zimusoro kunge pani hauna tsika ndisangowani ingava puresha ndikadanana nevako sista animbo murasista muri vangu rasta rasta munozvifira imi manje ini nasi ndokukia ini anasisi vangu ushamwari unotopera iwe tekutanga nokumhanyisa nabhoki uchamhanya kudarika dhongi mhanya unonyenga vana vomi izvo zvibvudzi kunge roki uchadanana nasisi here uchanyenga sisi here kutorora sisi here aiwa rega nditore ingava puresha ndikadanana nevako sista here animbo morasista muri vangu rasta rasta munozvifira imi manje ini nasi ndokukia imi anasisi vangusiya iwe ushamwari unotopera iwe vevamwe munonyenga ingawani beauty sisi vatulani ndakaona mapicture mufoni muchichodana muri mumapani zvipakera ndichakupa kwete wani uchamhanya desert sebani uchimisa zimusoro kunge pani hauna tsika ndisangowani ingava puresha ndikadanana nevako sista animbo morasisa muri vangu rasta rasta munozvifira imi manje ini nasi ndokukia imi anasisi vangusiya iwe ushamwari unotopera iwe ingava puresha ndikadanana nevako sista animbo morasisa muri vangu rasta rasta munozvifira imi manje ini nasi ndokukia imi anasisi vangusiya iwe ushamwari unotopera iwe saka rasta murati mudatorora sista venyu tamari iwe tanga wanogeza ukafarira bhavhu ndokuti zviiti but possibility haisi hai Villain News.